Hello, good people. So, in the next one or two, I'll clarify. Per last post yandakaita yesterday, in the cheti my degrees mamwe are advertised when the University of Zimbabwe. They are irrelevant and useless in 2026, especially if you look at the context of Zimbabwe. And a lot of people were not happy as expected. I think I will run a test. I need to from what's okay. So I just felt I need to do a video chai so that we talk about this. And it. So mukachirichedza kuti my degrees iyayo aka post one use it. In my own conclusion, ndakangoti vatora degree in development studies, and they've broken it down into chunks. For all these fancy names for my degree. A development studies degree is a very powerful degree. But mukatarisa kuti Torah corresponding development studies ye degree from 2013 to 2020. Mochita my degree zvakavhwa lista apa izvizvi. Munoona kuti ma corresponding yayo agadzirwa my degree. So it doesn't make sense, and as you know that now there is a misalignment between a national policy and what the government is trying to do and whatever my universities are trying to do. And it, just to give you context, and it ndineyandanyora pasi kuti tingoona kuti zvima degree zvinoreva izvi. And it pane degree rakanzi bachelor honors in heritage and economic history. Kune rimwe rakanzi honors in Zimbabwean history. Then kune rimwe degree rakanzi honors in African heritage. Then kune rimwe rakanzi honors in religion, leadership and society. Then kune mamwe andaisa yekuti we need to talk about them because I feel like still it's a waste of resources and money kuenda ku university kuneta ma degree yayo. Degree in graphic designing and motion graphics, 4 years degree. Then pane rakanzi degree in musicology and performative arts, Rema drama, and it 3 years degree. Here's my opinion. Pane problem mombe ilipose nyika ndepekuti tichiri kushanda with this colonial mindset. Yaishanda nivabereki vedu pabaitendesa kuchikoro. Yakuti the reason why they worked so hard kuti vatendesa kuchikoro is because iwo vakadeprive that opportunity in that colonial era. So mukazvitarisa kuti vakanga vasiri concerned kuti degree racho rinombonyatsita nezvei mwana anozoita at the end of the day. Yaingova nyaya yekuti unozongoti ndine mwana akaenda kuuniversity nemwana akadzidza because iwo vakazvitadza vaida kuzviona patiri. These are the silent dynamics dzaitotungamira futi vamwe vabereki kuti vaendese vana kuma universities. Then mukatarisa kuti pressure yakapa vabereki vedu kuti vatendese kuma university tichizoita zvimwe zvimadegree zvisina basa anditika. Yenge iri nyaya yekuti economy then zvazviri nyore kuwana basa. Ani muri kuona. So mukachizvitarisa kuti zvese zvemadecisions ese ari kuitwa haana link iripo between the state of the economy and what the country is trying to achieve. Rega ndikupe direction iyi tonoti togona kuita togona kupesana. And it inini ndinobelieve kuti tertiary education yakadesignwa kugadzira relevant practical skills that can address practical real life problems ari kufacwa community kana nation. Mukatarisa nyika dziri developed ndo zvadzinoita, but isusu mukatarisa kuti izvezvi right now anditika tine vision 2030 iri kufambwa nayo senyika. Anditi ngatitarise kuti national development strategy 2, the policy document of the country, riri kuti chi rakalista ma pillars of the economy avari kudzinganisana nawo, and the end goal ndeyekuti chi we want to turn Zimbabwe into a middle income economy by 2030. But wachitarisa now kuti the highest university in the country use it, even ana MSU acho ana chino university vakazara zvima degree zviri useless. Ani muri kuona zvisinga line ne vision yenyika. So mukachizvitarisa now kuti kana muchiita ma skills, yes, we don't have to focus with the now, we also need to focus
on the future. Kuti okay, let's create my skill sets anobatsira nyika for the next 20, 30, 40 years. Ndo zvinoita nyika in education system iri kuita alignment ye education ma skills ari kubva kuma tertiary spaces nezvinoda kuachiva nyika. Tasaimona kuti Zimbabwe economy ino rely on what? Ino rely on agriculture. And it ino rely on mining. Ino rely on manufacturing and processing. Then ino rely on infrastructural development. These are the core sectors of the economy. But now ndakupa list reshimwe zvima degree zviri kufana na use it up. Ana murwana azvina kana link and azvitoshande pane zvatoda kuita even for the right skills we need now. Mukachitarisa kuti ndo zvinoratidza kuti even vanhu vari kutungamirira ma universities iyayo vanotoda futi kutobatsirwa because mukacherechedza kuti mindset yavo chaichayo. These are analog leaders in a digital economy. They don't even understand what they are doing and they don't appreciate kuti basa re-education inderei. Zvima skills nezvima degrees zvavari kuita chepa zvima fancy names izvo. Anditika zvinoshanda kuma western economies. Ngationesane chokwadi isusu. Anditika kuti kunyange kanzi iwo uda kuzoita basa iwewe. Usuda kuenda kubusiness. Uruda kuzova an employee. Ne degree in heritage and economic history unoitei. And ne degree rakanzi Zimbabwean history unoitei, ne degree rakanzi African heritage unoitei, degree religion and leadership in society unoriitisei. And it as make sense. I also believe kuti ology ese ari ku social sciences aya. That's a waste of time. In my first degree I did political science and that is a useless degree as well. And murona mukachita sato zvima ology izvi anditi zvinoshanda kuma economy ari developed because ukazofamba unozonzisa kuti zveshuwa matherapist anoda kuonekwa masociologist anodiwa makambani stuff but mu economy yakaita seZimbabwe now yekuti we are 67 to 70% rural economy. That's a luxury. Hakuna ngatimboiwewo practical vanhu vamwari. When was the last time yawakamboona company kana iyo hurumende chaichayo ichiti iri kuhaya a sociologist? Kana ndikakuti ndirakidzewo two adverts in the last 10 years ema company I hire ma psychologist. Muhono that make sense. And it mochitarisa kuti ene zvato ni ma branches kwaimbwa ne degree re economics chet, which is a useless degree on its own as well mu economy ya Zimbabwe right now. Ndiudze kuti ndepapa makambona advert yekunzi pakudiwa in economics kana in economic analyst chaichai. Mama sectors are dry. Ekuti ukasiya mwana wako achita zvima degree izvi naoka, you are sentencing your child to a lifetime of poverty and uri kumusairira kuenda mu job market ane disadvantage. Why? Because kunyango kati ada kuzotsvaga basa izvi zvima degree izvi hazvikupe chance of employability. I want to give you a practical example. Ndambokuudza ndikati my first degree ndakaita political science anditeka izvo zvokungoenda nzenda ikoenda kuchikoro chingoenda sina basa. Takazotaka kuti reorient takudzorwa kuti idai but tatomborasika. Mukatarisa kuti ndichitarisa mu classmate isoso, we are the 2015 class of 2015 ye University of Zimbabwe. Mu classmate isoso maiona na mukatarisa Blessing, one of the MPs are popular right now on social media, which is we were in the same class. Ostalos Siziva anditeka we were in the same class. Ndova no two vakaabsorbwa mu class yese ye political science. But it always wants to know you are going to be mama leaders and stuff, all these things. Vamwe wakameja in diplomacy, vamwe wakameja in local governance, vamwe wakameja munachimwenda nekwaenda. But right now even tikada kuti taungana class yedu isusu right now yakagraduate at 2015. You can point two people vakava vaenda mu space yakaita vamwe vese tine vamwe vakatozoita mama program ekuveza, vamwe umbrella maker, vamwe vari kuticha kuma ECD, vamwe vakazongosiyana nazvo. Mumwe munhu futi aiwa mu same class yedu isusu anditika Teri maposa kwa Teri, we were in the same class nana Teri veve ende zvakurana restaurant anomuzvona. But patakaenda kuchikoro now zvaingowa izvozvo kuti vabereki vedu vane this mindset yengoti no zvandakatadza mwana wangu arifana kuita sei kuzviitawo. But now inini pandinozoya hangu ndichitaura kunge ndinoita noise hysteric ndepekuti no isusu katatowo vaberekiwo we need to appreciate kuti purpose yechikoro ndeyei
and haisi nyaya yomwenda kuchikoro kuti pafanira kunge pane return on investment. Anditi mukatasa kuti padegree randaisa apa ndichiti here we need to have a discussion rakanzi graphic designing and motion graphics, you don't need to go to university for 4 years because that industry iyoyo inobhadhara a portfolio. Saka ndosaka mtoona kuti kune zvima 3 months courses anditeka zvekuti munhu anoita graphic designing and motion graphics even pa Coursera chaipo 3 months you are done and muri kuona then wachibuilda 3 years dzese dzichibuilda a portfolio. Believe you me, what I have seen in this recruitment space, our companies could be connected celebrating 4 years in recruitment. What we have seen, the patterns there now, they are very interesting now. Kuti my companies are not to prefer munane hands-on experience over a polytechnic qualification than munane degree bozi msoro makazarati yo. Then muchitasa the cost yakuti iwewe mwana wamuendesa ku university 4 years achinodzidza graphic designing. Urikushandisa mari pagore $2.5 to $3,000. Tikada kufactor in tuition, accommodation, levy, ne food, ne zvimwe zvese upkeep yemwana yese pagore $2.5 to $3,000. That you are spending for 4 years. Kuti mwana azonopinda mu market achikombita nevanhu vane maportfolio vane 4 years vachigain experience. So unoona kuti tinofana kufunga isusu chinonzi return on investment as well. Andini mokona. Then pane vamwe vanhu vandakaona mu comment section vakati no, as long wakadzidza unozongowana pako paunopinda. Ndo mentality kuti Zimbabwe tiite marombe kuti takungotambudzwa kuna South Africa kwese tungodzingwa nyika dzese. They are complaining about Zimbabwe because that's the mindset we need to fix. And aisi nyaya ngonodzidza. They should be a value at the end of the day. You should be able to solve practical problems at the end of the day. Then we should move our country to that middle income economy yatiri kuti isusu tikuita sei tiri kuda senyika ani murikuona. Then inini I strongly believe kuti any degree rauri kuita rinozoda kamuzukuru kecertificate kuti uwane basa, it's a useless degree. Degree ranana sociology, psychology, anthropology, climatology, zvese zvimahology, zvekusociology, zvekusocial sciences izvi hauwane basa usina certificate rakabereka. I remember patakazoita proper career guidance chaichayo ndanide mufeso wangu anonzi Tatenda Manjoro naubve Chikumbo, tikagarwa nesu pasi munovafana madegree amuita makarasikana kuti uchitozochishanda mu NGO space yacho iyoyo ne degree rako chete razviite kunyange kwanzi udaenda ku teaching they prefer munhu akateta bachelor's in education kudara, so you are at a disadvantage. Chiita izvi ma practical courses izvi. I remember part 1 ndo pandakaita monitoring and evaluation, part 2 vandaita ndakazopedza part 2 yangu inini ndatotanga diploma in project management. Then patakazograduate 2015 ndakanga ndakupedzisa a certificate in risk management. Ndo zvinhu zvakatozomboita kuti titomboitawo ma CV mamanga asimba yekuti anoita kuti tive employable. Otherwise chidegree ichocho chiri chega chaunongogona chete inharo. Vanhu ma social sciences au maology avanesu vanhu political science and administration nonyepa naro tikunde ndo chinhu chaunozongogona chete andi muri kuona. So azvishande now. So pane nyaya now ndepekuti you need to understand my universities are kurun after business because ukachizvicherechedza now kuti these programs dzavari kuoffer they are so easy to run. Hapana equipment inodiwa, hapana malabs anodiwa, hapana zvimwe zvisho zvavana. These are just humanity, humanities and the subject of humanities avaita vangomapa zvima fancy names. Then vari kutorana escam mu university waya because they know very well kuti izvo hauna economy kunongo absorba. Kunyange munhu anza ari kuita economic history kanza ada kuno teacher. Chikoro chacho chinoprefer munhu akaita bachelor's in education because akatotrainwa kugadzira correspondent, akatrainwa kuassessa vanhu, akatrainwa zvekare chinonzi kucommunicator, impartation of knowledge, ndo zvaifocuswa nazvo achidzidziswa kudegree reeducation. So iwe economic history wakungotraya kupfekera ndopekuti wakuzoda chishort course nawo chinozoberekwa kumusana kwedegree rako as long as degree rako risingagone kuzvimirira riri rega kuti uve competitive pamarket. That degree is irrelevant mu economy yauri kudzidzira iyoyo. And kana uri mubereki hako ukati okay inini mwana wangu ndoda kuti azobuda kunze, obviously it makes sense because zvinana ology izvi nezvimwe zvima degree zviri fancy zvina basa izvi ndo kwazvinoshanda because economy iyoyo they can accept and acknowledge kuti zvinoshanda kwavari. Why? Because vane mari resources acho, they can afford that luxury. Isusu Zimbabwe right now we need to fix
poor service delivery, we need to fix nyaya dzecurrency yedu yakadhakwa, we need to fix zvese zvokuti economy yedu iri volatile, we also need to fix kuti ma-industries yedu are operated at the required level, because every industry right now is operating below 20% under capitalization, underutilization. You see, tine ma-problems ese atinawo ayaya, which means my universities arofana kuproduce vanhu vano provide ma-practical solutions. Haikona kuproduce ma-theorist, vanhu vanongogona kukota coding ningi nekutaura chirungu chakasimba nekugona kuita naro. Tinoramba tiri vanhu isusu kuti Zimbabwe tensions, yeah, we are one of the educated people. It's true. In terms of kugona kuerenga nekugona kunyora nekutaura chirungu, we are better than most of African countries. But in terms of coming up with the practical solutions, takadhakwa, financial literacy senyika tiri pa0. That's why muchiona kuti isusuka tisu vanhu vakuprovide labor globally. Zimbabwe yakutoexport labor. Ani murikona tiri vanhu vemaricho pasi rino rese, munhu wese ane chibhindauko chake chaarida kuita munyika nonzi tarisaine kuZimbabwe. Ani murikona mukatasa kuti tatine problem yanga iri kuitika kuti hurumende yedu yanga iri kuita beef neUK kuti muri kutora ma health practitioners edu. Vari kuona kuti no, university iri kuproduce graduates akawanda, but the system ari kuona kuabsorba. Ani murikona azvishande. I know kuti ndogona kusawirirana vanhu vakawanda pazvinhu, but I believe kuti education yedu inotomboda total revamp chachai. Toita zvinhu zvinofocusa kuti okay, senyika, this is what we want to achieve in the next 20 years, and we are going to start now ma-degrees kana ma-program achapa iri kufocusa neskill iri kufocusa neskill iri. Tombomira zvima-luxury degrees izvi nekunyatsoita kuti ma-university they should be brought to account up. Vambomira kuita zvima-money making schemes vachigadzira zvima-degree zvavanoziva kuti zvima-degree zvo contributes nothing, like literally zero to what the country wants to achieve. And muchandiregerera zvinenge zvangouya handitika, and idzi pfungwa dzangu, munhu akasununguka kuti ase kutaura pfungwa dzake. Mwari wakuitirei zvakanaka. God bless you.